Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndine secret iyo yandiinayo uye zvakare yakamira sekudai: murume wangu iye anotoita sekunge asina kukwana, but izvi zvinozoonekwa mushure mekunge watanga kutaura naye. Kana watanga kutaura naye zviya ndopaunoona kuti nyaya dzake hadzitombosangani, zvaanenge achitaura zvinenge zvisinganzwisisiki. But munhu anotoendawo kubasa, atoriwo nemotikari, tine motikari yedu yatakatenga, but baba ava ndanzwa nekuvahurira veduwe nekuda kwekuti ndini ndava kuzvitonga, havana chavanokwanisa kundiudza. I guess kuti bhaibheri rakataura chokwadi kuti munhu wemunhukadzi anofanira kuti ange achigara ari pasi petsoka dzemurume wake, nekuti kana ukasava pasi petsoka dzemurume wako unogumisizira wazotsvaka umwe munhu wekuti unenge uchirespecta. Ndinosarudza kuti ndirespecte zvikomba than kuti ndige ndichirespecta murume wangu. Ndinoti kana ndikaenda kusleep over mukoma, ndinopfugamira boyfriend, ingava iri boyfriend yandinenge ndatobvawo mukutosangana nayo zvemusi iwoyo, zvekuti maboyfriends angu vanotochema neni kuti shamwari, dai wabvuma ndakuroora, you are the best. Vamwe vanotosvika pakutoparadza mamarriages avo nekuda kwekuti vanenge vachiona kuti inini ndiri mukadzi ari perfect, but not kuti ndiri perfect mukoma. I am not even perfect. Nditori munhu asingatonzwisisi zvachose, but just that ruremekedzo ndinoshaya wekurupa, nekuti murume wangu ndakamupa mupfuwira, iko zvinozvi rangova fuza, saka handichina respect. Ndakapiwa mupfuwira wekuti iye ndiye anondiona sekunge ndini ndava baba pamba, iye ndiye atova amai, saka takachinjana marole, ndikabva ndachizova baba, iye akava amai. Saka murume wangu ndinorwadziwa kana ndikatanga kufunga nezvose izvo zvandiri kumuitira. Ndichikutumidzirai meseji ino mukoma, handisi kumba izvezvi, nditori kumba kweboyfriend, abuda zvake. Saka pane zvandangofunga, ndinogara ndichiteerera maconfessions enyu. Ipapa ndanga ndakatoteerera maconfessions enyu, ndakatoisa maearbuds angu, saka hana yangu yangorova pandanzwa imwe confession, ndikangoti ndinge ndichikupai confession yangu so that munge muchizoshare nyaya yangu nemhuri yeZimbabwe. Ndanga ndisiri kuda kuti vanhu vange vachindijaja nekuda kwemabasa andakaita. Zvakaitika zvakatoitika, uye zvekare ndinoda kuti nyaya yangu inge ichizova sechenjedzo kune vamwe vakadzi nevarume kunzoko, kuti please musazobata mishonga iyi yerudo, yekuwedzeredza rudo mumba kana kudzosa murume, nekuti zvinhu zvakadaro kana ukagara wapinda mazviri zvinonetsa kuti unge uchizozvigadzirisa. Ndinoona sekunge anenge aromba ini anenge ari nani than munhu anoshandisa mushonga werudo, nekuti kamushungurudziro kandinoita murume wangu zvinotongorwadza, ende iye anongorwadziwa asina chaanenge achikwanisa kuti ange achiita, because ndinenge ndakamubata pfungwa dzake mumaoko mangu umu. Kana ndikamuudza kuti zvakaitika sorry, handichafi ndakazvipama, iye anotobhilivha kuti mukadzi wangu kunyangwe ari kuti abva kumba kweboyfriend ndiko kwaakarara, haachafi futi akazvipama. Ndinozvidzokorora zvekare dzimwe nguva kana tichifamba tiri mumotikari, hana yangu inenge ichingorova kuti saka murume uyu neurwere hwaatova nahwo uhwo hwekuti iye ndakabata pfungwa dzake, saka ava kutoita sekunge munhu anopenga. What if akati achidhiraivha motikari yake achimhanya kudaro, then obva angosarudza kungoti tinge tichingofa, zvekuti kana achidhiraivha motikari sei patinenge tichienda, kana kungava kuri kumusha, ndikangoona ava kuwedzera speed, ndinobva ndati dzosa speed yako, because hana yangu inenge ichitorova, handichisina mufaro mumba. Mufaro uya uri
natural, ndiri munhu wekuti ndinoita zvandinonzwa kuda ende ndasvika pakuona kuti hazvibatsiri. Regai ndikudzosei kumashure zvishoma zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichiti handichade kutongwa nemurume. Pandakapinda mumarriage painge pasina kumira zvakanaka. Murume wangu aidanana nevakadzi vatatu at the same time including inini, saka ndainge ndiri maid kudaro. Kwedu kudzinza kwandinobva ndini ndainge ndichitotarisirwa kuti musikana ari kuHarare uko zvimwe kuda achawanawo murume wake ane zvimari, achazomuroora akachinjawo dzinza because ndakakurirawo munhamo, uye zvekare vaitarisirawo kuti kana ndikareiza mari then ndobva ndachizodzokera kuchikoro. Apa kamari kose kandaibata ndainge ndichingotumidzira amai kuti vange vachiwana kubatsirikana. Ndopandakabva ndachizosangana navo baba ava. Ndasangana navo then ndokubva ndachizobatira pamuviri. Ndabatira pamuviri iye kusaidi kwake ainge asina kutarisira kuti mukadzi uyu achabatira pamuviri because aiva neumwe waainge achida, but aiva mukadzi wemunhu, saka zvainge zvisingaiti kuti ange achizozivikanwa kuti atorana nemukadzi wemunhu. Saka kusaidi kwangu ndaitozvisiwa kuti ndiripo pakutongoshandisiwa. Saka ndakabva ndachizoitawo ungwaru, ndikabva ndachizongochinja behavior. Iye aiti vamwe vakadzi avo vaiva rude, vaiva rough kwaari, saka ndakazova very humble zvaitozivikanwa nevabereki vake. Akanditora akandiendesa kumusha kwavo, even though ndainge ndichiziva kutoti kuHarare uku ari kutosara achitodanana nevamwe vakadzi vaya vaviri, but handina kuramba. Ndakaenda ndikatanga kugara nevabereki vake kumusha, ndikatotanga kutorova zvitina. By the time paakazouya mushure mekunge awana mari yake yepay, akatoshamisika, ndakatosara madhaka. Ndokutozoroorwa kwandakazoitwa, ndakaita zvekuzvimanikidza pano pandainge ndisingadiwi. Zvadaro kana wapinda mumba nemunhu wekuti anenge asina kunyatsokuita sarudzo yake zvakanaka, iwe wakaita zvekuzozvimanikidza kuzvipfekedzera mumba imomo, zvinonetsa, munosangana nema-challenges. Ndaihurirwa mukomanashi munhu aibuda achitoenda kuma-ex ake iwawo. Havana kunge vakaramba naye sachi, but aingomanikidzika kuti sezvo ainge ava nemukadzi ainge asingachakwanisi kubuda madiro awo ainge achida kuita kubuda kwacho. Saka dzimwe nguva ndaiti kana ndikamutsvaka ndobva ndatomuona achitobuda pamba pemukadzi mumwe uyo ainge akaroorwa. Ndiye waaida manje. Iye aikwanisa kana kutokurovera nyaya dzake, kana kuri kunzi vakanetsana zviya mumujolo wavo, aitongouya kumba ari mumamudhu. Kana ukataura naye zvisina kunaka, aitokwanisa kana kutokurova usina kana zvaunenge wambomutadzira. Saka ndairarama ndiri panguva yachimbetu yakaomarara. Fast forward, takabva tachizouya kuJoni. Tauya kuJoni, ngoma yainge iri ndiyo, but ainge asingachauri manje, but aiva munhu aiva nerafu, asingagoni kundibata zvakanaka. Saka semunhu akapindawo mumarriage achida ende ndisingadi kuti ndige ndichizoenda pane umwe murume, paakatanga kutaura nyaya dzekuti this is not working, tikufanira kuti tinge tichirambana. Ndikati baba ava vanopenga, nevana vatava navo navo ava kundiudza kuti this is not working, tichaona kwazvichasvika. Ndakabva ndachizoenda kun'anga, handiti kukunyeperai. Ndaenda kun'anga yemuno muSouth Africa avanoti Masangoma. Saka ndakatongoti ndichitongofamba hangu, ndopandakangotarisawo vamwe gogo. Saka gogo ivavo vakanditarisa vakati, iwe uya pano. Ndokubva ndachizoenda pachishopu pavo. Saka ndakabva ndatanga kutaura navo, vakanditi pane zviri kutaura mweya pamusoro pako, uri kuda kuti ndikubatsire nei, usanyara zvako. Ndopandakati gogo ava kuti vangava vari kungotsvaka mari kubva kwandiri, rega ndimbovanzwa. Ndikabva ndavaudza kuti gogo, ipapa pandanga ndichitombofunga kuti asi kana kuri kunzi ndikawana n'anga inokwanisa kundibatsira, but n'anga dzemuSouth Africa kuti dzingagona nyaya dzangu idzi, ndozvandanga ndichitofunga. Vakati ndozvavainge vakudzwawo nevadzimu vavo kuti wainge
uri pakutsvaka ende uri kutsvaka munhu anokwanisa kukubatsira. Saka ndinokwanisa kukubatsira. Vakabva vandiudza mari yavainge vachida, saka ndaitofungidza kuti ndichatochajwa mazimari emuwando. Vakandichaja, it was only 300 rands. Vakanditi 300 rands ndinokugadzira zvinhu zvako izvezvi, mangwana unenge wava kutofara nemurume wako. Vakabva vanditi asi painge paine zvainge zvichifanira kuti zvinge zvichitengwa. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichinotenga jira rered. Ndikabva ndachizongofamba kuda about 20 meters kubva pakashopu pavo, ndikatopinda mune imwe shopu iyo yainge iri yemuIndia. Shopu iyoyo yaitengesa machira nezvakangosiyana siyana. Saka ndakabva ndapimirwa jira rangu, then ndokubva ndachizobudamo ndikabva ndachizoenda kune chimwe chishopu chemaChina uko kwandakazonotenga umwe mushonga unonzi Bergaminwa Minangedwa. Ndikatenga zvekare eucalyptus oil, ndikatenga zvekare neimwe inonzi Lucky oil. Ndikabva ndachizotenga netsono, ndikatenga nepen yered iyo yakambondinetsa kuti ndige ndichiiwana. Ndokubva ndawana peni yangu yered. Ndawana peni iyoyo, then ndokubva ndachizodzokera kushopu kwavo. Peni yered yandakawana ndedziya peni dzekuti dzinenge dziine marefill akawanda because yainge isingatobatiki peni yered. Ndasvika pashopu pavo, ndakabva ndapinda, ndikabva ndavapa 300 yacho iyoyo yavainge vachida. Ndikabva ndachizonzi ndinge ndichipfugama. Vakabva vachizoisa hari iyi yainge iri empty. Vakaisa hari iyoyo pasi, vakabva vati vainge vachida kuti ndinge ndichitanga ndabvisa t-shirt yandainge ndakapfeka zvekare nebra. Ndakaita saizvozvo, ndokubva vachizotora eucalyptus oil iya vakasanganisa naBergaminwa Ngedwa zvekare neLucky oil, vakazvisanganisa muhari muya. But pavakazvisanganisa ndakatotanga kutoona gonye richitotanga kufamba riri mumafuta imomo richifamba. Then ndokubva vachizondizora mazamu angu vachitambisa neminyatso yangu. Pane zvavainge vachitaura nechiZulu, saka chiZulu ndainge ndisati ndanyatso kuchibata. Taitotaura nechirungu but ipapo vaitotaura nechiZulu chavo vachideketerera. Saka vakatambisa minyatso yemazamu angu vachizora mishonga iyaya. Then ndokubva vachizonditi ndike ndichipfeka bra net-shirt zvekare. Vakanditi kana wasvika kumba handisi kuda kuti unge uchizogeza, murume wako anofanira kuti ange achizorara newe wakadaro. Ndokubva ndachizopfeka bra ndikapfeka t-shirt. Ndapedza kuita saizvozvo, vakabva vanditi ndinge ndichikurura jean randainge ndakapfeka tight zvekare nepant. Ndaifanira kusara ndiri musvo ndisina chandainge ndakapfeka. Ndikaita saizvozvo, vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizopfugama but ndakavhura makumbo angu. Vakatanga vaisa hari zvekare pakati pamakumbo angu, then ndokubva vachizotanga kugeza sikarudzi yangu nemishonga yainge irimo muhari. Vakanditi ndaisafanira kuti ndinge ndichigeza kwemazuva anokwana iwo kuita 7. Ndikati 7 ndiri munhukadzi kaini naye gogo. Vakanditi tsvina iyoyo ndiyo ichatoita kuti murume wako ange achizokuda ende iwewe uchange uchizomutonga. Handiti wati iwewe haudi kudzirwa zvekuita nemurume ende uri kufungidzira kuti kana ukava uri iwe unenge uchitonga pamba zvinoreva kuti life yako inozofamba zvakanaka. Ndikati ongu ini zvekucharamba ndichingotongwa nemurume handidi, because anoita madecisions ake iye nehama dzake. Saka ndinotya kuti one day vanokwanisa kuzomuitira decision yekuti dai watsvaka umwe mukadzi, because iye ainge achida mwana musikana. Saka ndainge ndakangodududza vana vakomana. Saka ndaitya kuti munhu uyu akamboratidza kuti zvavakadzi vakawanda anozvida ende anozvigona, anokwanisa kuzotondiwanira chimainini wesi chikazozvara mwana musikana chozotodiwa kutodarika inini. Saka ndakabva ndachizoti hongu ndinoda. Vakandibvunza several times, vakati unoda kuva baba iwewe? Ndikati hongu ndinoda kunze ndinge ndichizonzi ndinenge ndiri baba. Vakati hapana chakaipa. Vakabva vachizondipfekedza ndezvechiZulu but zvinopfekwa nevanhurume tiri mumatare. Vakabva vachizondibatisa tsvimbo. Vakanditi tsvimbo iyi unofanira kuti unge uchizoya uchizondipa mari kana waona kuti zvinhu zvako zvaita. Saka tsvimbo iyoyo vakanditi
inoita 150 rands. Ndokubva ndachizotora tsvimbo, haina kumbokura tsvimbo yacho, kangori katsvimbo kakaita kadiki kanotokwana muhandbag. Vakanditi tsvimbo iyi ndo yava kurakidza kuti iwe uri baba. Vakanditi murume wako unofanira kuti unge uchizoti kana akarara chitora chuma ichi. Pane zvuma zviya zvinopfekwa nevakadzi vechizulu mumakumbo umu, saka vakanditi unomutaimira kana arara omupfekedza chuma ichi. Kana wamupfekedza chuma zvinenge zvichireva izvo kuti iwe wava baba, iye ndiye atora chinzvimbo chaamai. Unofanira kuti unge uchitaura mashoko awa ekuti kubva muzuva ranhasi hauchange uchizonditonga iwewe, ndini ndichange ndichizokuudzira zvekuita, ende pandinotaura unonyarara, paunondiona unobatwa nekutya. Ndakazobvapo ndikabva ndachizoenda kumba. Ndasvika kumba, murume wangu ndakazomanikidza kuita bonde naye. Zvainge zvisiri nyore mukoma kwe7 days semunhukadzi, apa uchirara nemurume every day, apa uchitonzwa kutoti hapana pandava kunhuhwa. Ndainge ndava kutoita zvekutofamba netsoka kubva mulocation ndichienda mutown kwandinoshanda. Kubasa kwacho mukoma ndaitoavoida murungu wangu, ende zvainge zviri nyore hazvo kuti ndinoshanda samaid, saka ndaingoswera ndichingoavoida kuva padhuze nemurungu, ndichinyatsonzwa kuti panapa ndiri kunhuhwa. Iye kunhuhwa kwandainge ndichiita murume wangu ainge asingatombokunzwi zvachose. After 7 days ndo pandakaona kuti zvinhu zvainge zvava kuchinja. Kana ari semurume ainge ava kungogara akangonyarara, ndo pakangotanga kubuda kakusakwana kake ikako, because ndaiti kana ndikabuda kunyange ndichiti ndiri kuenda kunorasa mvura, because toilet yepamba patinogara iri panze, ndichinobuda mutoilet ndaitoona munhu akatogara padhuze nepadhore patoilet. Then ndomubvunza kuti ko iwe uri kutsvake ipapo? Vati ndanga ndichingokufunga zvangu. Ndikati ndiri mutoilet uya kuzogara padhore toilet? Aingoti ndanga ndichingokufunga. Saka ndakashandisa mishonga imwe yandakabva nayo kumatare, because vakangonditi chitora iyo bhekaminangedwa yacho nelucky oil neeucalyptus yacho. Handina kunge ndakaziva kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizoita sei nazvo zvinhu izvozvo, saka ndakangoramba ndichingozvishandisa. Handina kuziva kuti ndiri kutoita overdose. Saka pandakazoona kuti baba ava vava kuita sekunge dzisina kunyatsokuti kwesere, plus ndava kunetswa nevarume. Mukomana chi ndinonetswa nevarume zvimwe zvekuti unoita sekunge ucharepwa uchifamba kunyange mukombi, varume vose vanenge vachingocheuka so, because ndakaita overdose yemushonga uya unonzi bhekaminangedwa. Saka kana ndikasvika pandinenge ndasvika, varume vose vanenge vachingotarisa inini chete. Handizivi kuti sei mushonga wacho uchingoshanda pavanhu vatema, dai waishandawo pavarungu ndingadai ndichifa nemari. Zvino unongoshanda mumazivanhu iwawawa, asina kana dhora, asina kana sendi, vanotozvitamburirawo. Even ipapa chimurume ichi chandiri kuti ndiri kumba kwacho hachina kana zvachiinacho. Mumba macho unotoshaya kutoti mumba hwai, mungori nechitv, katv kadiki diki nechimubhedha chakangoita zvacho. But handikwanisawo kuvaramba varume ava, because ndinenge ndichitomunzwira tsitsi, because ndinotoziva kutoti pfungwa dzake dzinenge dzatobatwawo nemushonga iwoyo wandakashandisa. Saka ndinozongotiwo kana ndikarara naye kawani ndobva ndatoti ndichakwanise kuramba ndichingodanana newe. Nyaya yandiunza pano mukomanashi, number 1 ndeyekuti ndanyanyisa kuurira murume wangu. Nyaya yenumber 2 ndeyekuti ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Kana paine anokwanisa kukamura, please ndibetsereiwo. Munokwanisa kungobata nana mukomanashi, then mobva machizovapa mafone numbers enyu, ndozoona kuti ndinokwanisawo here kuti ndinge ndichizotaura nemi, because ndava kuda kuti ndinge ndichizvikamura, so that murume wangu ange achizovawo murume pane vamwe varume. Iko zvino zviringoriwo zidzenga, munhu wekuti haana chaachakwanisa kuita. Kana mabasa chaiwo epamba anotozviona sekunge iye ndiye amai, anosuka, anowacha. Kana tiri kunoku kujoni hazvinyadzisi, asi kana tikaenda kumba ndinozotoita kutotuka, especially kana tikaenda kunoona vabereki vake, anenge ava kuda kutomuka makuseni achitotsvaira. Saka ndinotomeka sure kutoti ndamuka before iye, ndotomutuka ndomuti, iyi Mika,
mundikwanire. Izvo zvamunoita kana tiri kujoni zvekuswera muchisuka-suka nekutsvaira kunonga hazviitwi. Anobva ati alright mukadzi wangu, but ndinenge ndichida kukubatsirawo mabasa. Unoziva kuti hama dzangu hadzikufarire, ende anenge achingonyeya hama dzake. Kana tiriko kumusha ikoko, kana paine hama yake inenge yauya kwaari ikatanga kundinyeya, anondiudza zvose kuti hei amai vangu muroi vari kuda kuparadza imba yangu. Saka ndikuda uya upo. Masangoma emunomu havagoni kukamura kana kuita reverse zvavanenge vakuitira. Ndakadzokera kwavari sangoma ivavo vakati zvinhu izvi hazvina kana reverse. Saka ndikuda help kubvawo kune n'anga dzemuZimbabwe. Kana muine munhu wamunoziva, ndibetsereiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi ndikuda kukamurwa. Hanzi ndakaita overdose yebhekaminang'edwa. Saka hanzi ndikangoenda panzvimbo pekuti panenge paine varume, hanzi vanotongotanga tarisa inini ndo bhekaminang'edwa yacho iyoyo. Hanzi ndibetsereiwo kana muchiziva kukamura, nokwanisa kuenda kupage kwangu, then munosiya mafoni numbers enyu ikoko ndobva ndavapa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi I am a retired CIO officer. I used to work there. Mukomanashi, ndinovimba muri right. Ndiri munhuwo atochembera zvino. Ndainge ndimbori mu-CIO. My name I will not mention it because kune vanhu vachiri vapenyu vazhinji vandakashanda navo, but nyaya yandiunza pano haisi nyaya yepolitics. Zvinhu zvandakaita mainge muri mugore ra2007, izvo zviri kutiparadzira dzinza kusvika muzuva ranhasi. Dambudziko rakaitika nderekuti takazotsipika mweya wemufi. Zvino zvinodiwa nemufi zviri kunetsa, ende sevanhu veukama hatina kubatana zvachose nekuda kwemweya wengozi. Vazhinji vakazonoromba vachiitira kuti vange vachiwana protection. Sometimes makumbo angu anozvimba zvekubuda mvura. Ndine vamwe sekuru vanopota vachindibatsira. Sekuru ava ndeve kumbare. Makumbo angu paanozvimba ndinonzwa sekunge panenge paine munhu anenge achindibaya netsono kubva nechemukati, ende mufi uyo ari kuti haasi kuzotiregerera kusvika taudza hama dzedu, uye zvekare nehuripwa hwaari kuda hwaasiri kuda kutiudza pari zvino. Saka tiri kungofamba tichingoenda kudzin'anga. Umwe nomwe anongoendawo kun'anga nevana vake. Zvakaitika mukoma ndezvekudai, ndaiva ndiine imwe cousin brother yangu uyo wandichati Machingura, ainge ari makanika muHighfields. Saka aigara achingoita madeal. Basa rake raaiita nderekuti kana ukaunza motikari pamba pake, aibva achizokupa bill rimwe rekuti waitadza kana kuibhadhara motikari iyoyo, kunyange angobata kabasa kadiki-diki. Saka aitemba neniwo ndaidya naye nemamwewo mapurisa. Saka ndo zvaaigara achingoita. Ndaitombomutsiura ndichiti munenge nazvinhu zvauri kuita izvi hazvina kunaka, one day uchazozvidemba. Saka nekuda kwekuti ainge ari mufana wangu, ndaiti kana kuri kunzi akaita madhiri ake, kana akatanga kunetsana nevanhu, ndaienda ndichizonoshanyira vanhu vaya ndiine vamwe vangu tobva tachizovavhundutsira. Saka taingovatsvakira mhosva yekuti munoita politics, tichakunyudzai. Vanhu vobva vatonyarara, kunyange motikari yavo yatotengeswa. One night he called me achingochema-chema semazuva ose. Ndikati chii futi Machingura? Akati kwandiri mukoma, ndaita zvinhu zvandisati ndakamboita. Saka painge paine imwe taxi iyo yainge yauya pamba pake, yaiva kombi yainge iri nyowani ichangobva kuSouth Africa. Saka mota iyoyo yaifanira kuti inge ichizoitwa just wheel alignment chete isati yatanga kuoperate. Saka iye akabva achizotora motikari ndobva achizoenda akanotengesa kombi. Saka ainge ava kutya kuti aikwanisa kuzosungwa. Saka ndakabva ndachizoendako ndikanotaura naye. Makore acho iwawo mukoma ndainge ndisina, ndikangoti moyo munyoro. Ndaiva munhu aikasika kungofunga kuitira umwe munhu utsinyi. Saka ipapo pandakaudzwa nemunin'ina kuti
motikari yainge yatotengesewa. Handina kumbobatwawo nepfungwa dzekuti saka muridzi wemotikari izvezvi ari kufungei uye ari kunzwa sei. Saka within arranged ndakaita maarrangements, motikari ikabva yachizochinjwa ownership ndokubva yatobviswa musystem ikadzoserwa musystem. Saka chainge changosara chete ndechekuti tinge tichimumanikidza munhu kuti ainge atengesa motikari yake zvainge zviri pamutemo. Takaenda kumba kwake, then ndokubva tachizomutora, ende musi wacho zvakaitika mhuri yake yainge isipo, ndo zvakazokonzeresa kuti anga achizorambwa nemukadzi. Vainge vagara vaine maissues nemukadzi kuda kuhurirana meno zvainge zvichiitika mumarriage mavo. Saka patakasvika pamba pake takabva tamutora takaenda naye kuHarare Central Police Station, then ndokubva tachizomuudza titori mumotikari tava kuda kutosvika paCentral Police Station tikati iyo nyaya iri panapa shamwari ndeyekuti kana uchida kurarama, kana uchida kuona vana vako kusvika vakura, unofanira kuti unge uchizosaina an affidavit inoratidza kuti iwewe motikari watengesa, ende kana ukaramba haumbofi wakaiwina nyaya iyi. By then ainge ava kutozviziva kuti ainge atobatwa nemasiteni. Tikati tichakufikisa, beta unge uchitonyora affidavit kuti watengesera munin'ina wangu motikari. Akada kumboramba, but takamuchikidzira tikamushandisira matactics, ndokubva achizobvuma akati even though manditi ndinge ndichinyora affidavit renhema but Mwari vari kuona. Then ndokubva tachizopinda naye akabva achizosaina maaffidavit vakasainirana nemunin'ina wangu. Saka after mukadzi wacho azobva kwayainge aenda vakazonetsana, it's obvious because motikari painge pasisina pamba. Takazongonzwa zvichingonzi akazosiyiwa nemukadzi. Ainge ava kungogara achingoenda kumba kwemunin'ina wangu achiti BP yangu yakakwira, mukadzi wangu nevana handisi kuziva kuti varipi, hauna kungonditorera motikari asi wakanditorera nefuture yangu. Saka tainge tisina ubasa nazvo. By early 2008 murume wacho ainge afa. Ipapo mukoma ndikangoti that was when my hell on earth began. Saka ndakafonirwa nemunin'ina wangu nerimwe zuva, wainge uri usiku. Ndakazotonomutora kumakuva ekuHighfield achitofungidzira kuti ari mumba. Saka akandifonera akati mukoma ndiri kunzwa kupindwa nechando, ndokuti sekunge ndiri kurwara, ndiri kutemwa nemusoro, uye zvekare ndiri kungona kuti madhoo zvese nemawindo akavhurwa. Ndikati komainini varipi? Akati mainini venyu chiri kundinetsa ndechekuti handisi kuvaona, zvese nevana handisi kuvaona, maybe vatonditiza mukoma, handina kana munhu wandiri kuona kana maroja, because pamba pake painge paine marooms ainge ari kuseri kwemain house yake. Akati hapana kana munhu wandiri kuona. Izvo shasha yainge itori mumakuva, yakatogara pamusoro pekuva. Ndopandakatanga kutaura naye ndikati oreti ndiri kuuya ikoko. Ndakasvika kumba ndikatosvikawo mukadzi wacho ainge akatotsamwa aitofungidzira kuti munin'ina wangu ainge aenda kumahuri. Ndopatakatanga kutaura naye. Saka kuti ndinge ndichizokwanisa kuziva kuti aripi, ndakamuti bamunini mambobuda panze here? Akati ndabuda panze ndichida kuvhara gate because gate ranga rakavhurika. Ndikati saka mazofamba sei? Ndopakatanga kurondedzera kuti ndazodai ndichizodai ndanga ndiine munhu wandanga ndichida kuona kuzosvika. Ndopakabva achizoti mukoma ndiri kumakuva ini. Takazodriva tikabva tachizoenda kumakuva, ndokubva tachizomuwana ainge akatogara pamusoro pekuva. Kubva ipapo mukomana achikana neniwo ndainge ndava kuonawo zvipoko mukungofamba imomo muusiku, otongoona munhu akamira pakati perodhi kana mumotikari, otonzwa kutoti mumotikari munenge muine presence yemunhu anenge arimo. Makumbo angu akatanga kuzvimba achibudawo mvura, ndikanzi ndine problem yemakidneys. Saka takazotanga kufamba tikabva tachizoenda kunyanga. Taenda kunyanga tikabva tachizonotsipika mweya wemunhu uyu. Saka kutsipika kwatakamuita iye hamenowo kuti ihama dzake here dzakazonomupawo simba rekuti anga achirwa nesu, because anorwa nesu mukoma. Inini vana vangu vose vasikana vanotongoita zvekungofamba vachingotengesa miviri yavo mumabhawa, but vakatoenda kuuniversity. Vana vangu vose vasikana vakaita mamedical studies avo. Vana vangu vose vakangoti vachingonopedza kuita mamedical studies avo vakatotanga kutoita zvekutongopinda mumabhawa vachitengesa miviri yavo. Kusvika pari nhasi
vana vangu vose, hakuna ane mwana pavana vangu vose. Saka zviri kutondinetsa mupfungwa dzangu. Ndinombofamba ndichikumbira uregerero kumweya wemufi kuti zvakaiitikawo panguva yacho ndakazviitawo ndichifungidzira kuti ndakangwara. Chireva zvauri kuda, iye anenge achiti endai kuhama dzangu first munoreurura then ndozokuudzai. Handiti ngozi sezvandakaudzwa nevamwe sekuru vekunyanga kuti munhu anotanga akuudzai kuti ndiri kudawo chakati kuitira kuti asazonokujumai kana maenda kuhama dzake. Kana akasvikako akati kuripwa kwangu munofanira kuti imimi munge muchindipa kana mukadzi kana kuti okupai mamwe makondisheni akaomarara. Saka anofanira kuti atange ataura tiri muno mumatare, mumbowirirana pane zvamunowirirana, then mobva machizoenda kunomuripa. Saka ndo dambudziko riripo mukomanashi rekuti munhu asi kuda kutaura. Saka asingadi kutaura kudaro, isusuwo handizivi kuti anenge achida kuti tinge tichiita sei. Pakazoitikawo dambudziko rekuti paakaona kuti inini nemunin'ina wangu tamutsipika, akabva achizotanga kunobudira kune dzimwe dzimba. Saka vamwe vakazotanga kufamba. Iko zvino zvimumuri mune vanhu vakawandisa vakaromba because umwe neumwe anenge achidzivirira mhuri yake. Saka zvinhu izvozvo kuti zvinge zvichizonzi zvicharaswa futi, inenge yatova imwe process mukoma, zvokuti vanhu vanenge vava kusatoda kutoti mweya uyu unge uchizonzi waenda kunoripwa, nekuti zvinenge zvichireva kuti vanhu vanenge vachifanira kuti vange vachizochenurwa, vamwe vachizotorerwa zvikwambo zvavo. Ininiwo personally ndine bakatwa rangu randinaro. Bakatwa iri rinogara mukomo, ndakaribayirira pane umwe muti mukomo, ndo rinondichengetedza kubvawo kumweya iwoyu wengozi kuti usazondiurayirawo vana vangu even though vachiita zvose zvavanoita but ndiri kurwara. Please help me. Pari zvinozvo mukadzi wangu akaenda kumhiri kwemakungwa akangondisiyawo, ikoko akazotonoita imwe mhuri. Saka zvinhu zvinotondishungurudzawo mupfungwa dzangu. Chandainge ndava kungoda pari zvino, ndiri kungoda peace, ndiri kungodawo kuti usiku ndikwanise kurarawo ndisingaroti hope dzinotyisa. Kana paine vanonzwisisa nhau idzi dzengozi vanokwanisa kuda kundibatsira kubatanawo neni kuti ndinge ndichizvibatsira inini, ngozi yacho ikwanise kungotaura zvainoda, because mukaibvunza inongonyarara, haikwanisi kutaura kuti iri kuda chii. Saka sekuru vainge vachitibatsira vakati hazviite kuti ndige ndichikupai mvumiro wekuti munge muchienda kunotaura nehama dzake, because munosvikako mukaudzwa zvimwe zvinhu zvekuti hamuzozvikwanisi ende munenge mava kutozonetsana nayo ngozi iyi. Worst of all, kana mukazotonotaura nehama dzake munokwanisa kana kutonokorwa tsoka muchingobvapo nekuti munenge matadza kuwirirana. Saka ndibetsereiwo hama dzangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo. Kana kuri kunzi munozivawo mashandiro anoita ngozi, munokwanisa kuuya kuinbox kwangu then mobva machizotiudza ndozoverenga panapa. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi motikari yakatengeswa akasainiswa affidavit by force paCentral. Zvakangooma hazvo veduwe. Just imagine ko ukaitirwa zvinhu zvakadaro riri kana business rako, maybe unenge wava nezishopu kana kuti imba, wotongonzi shamwari chitosaina mapepa awa anoratidza kuti iwe watotitengesera imba. Panaka panenge pakaipa. Hanzi akazofa nehigh blood pressure murume iyeye nekuda kwezvainge zvaitika. Ndofunga kuti aingozvidemba kuti dai kombi yangu ndangoipinza hayo parodhi pacho isina kuitwa well alignment. Zvakangooma, ngatitaurei navo mucomment section.